Laziti achinyomba sewiknel se colors EDs and PFT Mevarakash. Hi guys, welcome to T Faithfuls TV. If you are new to this channel, please subscribe. But if you are returning subscriber, welcome back. So guys, nyaripo ndiye kuti Winky D angari kuomtane se colors saka anga achimba ngoma yake itsva ulas anga chimira naye tirai munzwa. Zvatwane gafa pambara paka. It's a message yasenda ndafara chazvisingaiti. Yaungesa performa magona sanda basa ne mama nesa performa. Wangu performa doing it. Was na mawana pa video ndakata nezo ndodata na collaboration. Was na message ya no senda. Inda twins pa ike papa. Pane zvataura. Anza ndisipita ini. Anditengeke nemota ini. Uratidza zvikuita mati kuti anenge achingotengwa nemotokari. Yeah, that's being a ghetto warrior. We got a Winky D. For sure, and I say, Umbari, I want to stand to the Numakafa. That was your first show, Umbari. But I love the message I was sending. And the motor in. And this motor and but there's one thing that I like about it. Magere is a Rambra. I'm not celebrating and I'm a motor. I wanted a net maskit. Couldn't put more. That's no nonsense. No matter what you want. I'm named Mujida. Instead of move to my bazaar, and go managing him from guys and better. When he did a message, I had to send them, but one another this is. I'm going to answer. So, when I get there, Papa, it's not the message. It's music is all about the message. It's that one message I send a paper. Chirokasa zita show go reso nkidio the next time na February. Tunofamba na dingi ndiro ro. Ambutwa nombo manzidze zvakawanda. Atisimbise madhodha. Kana simusa manyoka zvinhu zveneitwa nevanhu vanachipiwa mota chinyora mazitsamba. Ndozvo kupenga zvezvo. Winky D send a good message. Yatotaura so kuti vanhu musatemwe nezvinhu zvakadai so. Vanhu ngavati vanoda kuitira kuzura mushonga muzvipatara. Kuti anzi munhu anoti anzi munhu atonge mari yako iri. Mari yani kuye mari yacho mari tax ari kudzana kuti tunomboona kuti ari kudeclare zvinhu kupi paanenge achipiwa mota dzacho kuti dziri kubva nekupi kuti mari idzodzo dziri kubva nekupi. That's being nonsense. Ngavasungwa vanhu vakadaro mani. Hurumende sungai munhu ya muri muregererei. Sungai dhunda. That's nonsense dzaanenge achititira dzedze. Pavanhu motikari kuda kupa vanhu motikari wapiri vashanda kupo. Pana chavanenge vachimboshanda nesi vanenge vachinyora mazitsamba. Thank you Winky D. Wagona wasenda message. Tafara chaizvo nendakachikora so chinyatsonzwa kana chitira mali zinezi naitoza pane wani chapodzerwa chete pane malingo achapodzerwa but ameno arwadzo ndezvo kwakezvo tese tatokura vanhu tatosvika mafoto kunogara kure dzimwe nyika vanhu hakusi kuti tinenge tichidaka vanhu tichanogara dzimwe nyika inyaya yekuti zvinhu zvinomira mushe vanhu noselebrata nekupiwa mota nokuti zvinhu zvakaoma totorera ngoti zvoti tirarame get away mani ndina basa nazvo chero anenge apindura newo. Ndatofara chaizvo tikafara taura ndo zvatoda izvozvo vanhu vanomirira mari dzavo watogona pane message yataurika ipapa imi itori divi but imi hamuna kuirida chero kaseta kumashows Winky D well done.